Masuá, o se bacate de cá. E o cumbira, está a sair o cumbira. Dos ziva, entendi mumwe ne mumwe. To one time or another, tinombo kumbira. Zvinhu kuna Mwari, nai. Tirichesi, tinombo kumbira here? Zvichireva kuti dzimwe dzenguva tane makore tichingo kumbira. Zvatiri kumbira zvisingaita sei? Zvisingaitiki. Zuva ranhasi ndatiti mhoongorora mushoko raMwari. Dava shoko rakatinakira pakuti rakakwana rine zvese. Tine nhoroondo yakamboitika. Kune murume akambokumbira. Akumbira tikaona zvichiitika. Saka tinoda kuti timboongorora kuti akakumbira chii chekutanga. Uyezve akakumbira sei. Kuitira kuti zvibatsire inini, zvibatsire iwewe. Kuti tichienda kumberi toziva. Makumbiriro ndicha murume wa andiri kutaura nezvake ane zita rekuti Solomon pane chaakambokumbira murume anonzi Solomon tichaenda kuna madzimambo ekutanga chapter 3 tichaverenga pavakakumbira ipapo chatangira pa verse 3 kusvika pa 14 kuti nyaya yacho hatiibatisise zvakanaka takakumbira sei takakumbira chii yes Soromoni akada Jehovha akafamba nemitemo yababa vake Dhavhidhi asi wakabayira zvibayiro nokupisa zvinonhuhwira pamatunhu akakwirira zvino mambo akaenda Gibhiyoni kundobayirapo nokuti ndiwo wakanga uri mutunhu mukuru akakwirira Soromoni akabayira paaritari iyo zvipiriso zvinopiswa zvine chiuru chimwe Jehovha akazviratidza kuna Soromoni paGibhiyoni nokurota usiku Mwari akati kumbira chaunoda kuti ndikupe Soromoni akati makaitira muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu unyoro ukuru zvakafamba pamberi penyu nezvechokwadi nokururama nomwoyo wakanaka kwamuri mukamuchengeterawo unyoro zvamakamupa mwanakomana kugara pachigaro chake choushe sezvazvakaita nhasi zvino Jehovha Mwari wangu makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu Dhavhidhi asi ndiri mwana hangu tasvika here pa14 handizivi mutoo wokubuda nawo kana kupinda nawo muranda wenyu uri pakati pavanhu venyu vamakatsaura vanhu vazhinji kwazvo vasingagoni kurahwa kana kuverengwa nokuwanda kwavo naizvozvo ipai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa kuti nditambe mhaka dzavanhu venyu ndizive kutsaura pakati pezvakanaka nezvakaipa nokuti ndianiko anogona kutamba mhaka dzavanhu venyu ava vakawanda zvino kutaura uku kwakafadza ishe kuti Soromoni wakumbira chinhu ichi ipapo mwari akati kwaari wakumbira chinhu ichi sazvikumbirira upenyu hwamazuva mazhinji kana kuzvikumbirira pfuma kana kukumbira kuti vavengi vako vafe asi wakazvikumbirira kungwara kuti unzwisise kutamba mhaka tarira ndaita sezvawataura tarira ndakupa mwoyo wakangwara unonzwisisa naizvozvo hakuna kumbova nomumwe wakafanana newe kana shure kwako hakungazovi nomunhu angafanana newe ndakakupawo zvausina kukumbira pfuma nokukudzwa naizvozvo hakungazovi nomumwe pakati pemadzimambo kungafanana newe pamazuva ako ese kana ukada kufamba nenzira dzangu nokuchengeta nemitemo yangu nemirayiro yangu sezvakafamba baba vako Dhavhidhi ipapo ndichawanza mazuva ako tinotenda ndisati ndataura pane ndingadzoke kwamuri
pane mapoints amabata here pano. Eh. Manzvisisa kuti chi tikones. Pane eh. Ai chekutanga hehe. Akanopa. Ana kupa chete. Solomon akanopa zvine mutsindo. Yes. Anditi? Mhm. Ya. Eh. Ndikushaya the correcting angle. Unozvita sei? Kukushogoza. Kukuita sei kusoswa naye. Yes. Mara varanga vakanyarara. Anditi? Ndozo first point that you need to see sapana. Akanopa zvine chi zvine mutsindo. Mwari vakaita sei vaka acta. Vaka pasiripo pane point yangu. Ehe. Yes, yes, yes. Ah, madikone. Right. Eh, chimwe chi. Mama mhoso wa kumashure huko. Ndofunga pane mapoints amanzvisisa. Ani mamungatadzi. Aiwa, pamungatadzika. Eh. Bangero wangu. All right. Eh. Wangu, yes, akanopa zvine mutsindo. Mwari vakaita sei? Eh, vana kuramba vakanyarara. Eh, pata pasiripo pane point tichadzika. Eh, Solomon zviri kunzi ana kuzvikumbirira chi? Fuma. Anditi? Ana kuzvikumbirira chi? Upenyu wakareba. Ana kukumbira kuti chi? Vavengi vake chi? Izvozvo ma 3 points ayakaya akatofadza Mwari mufunzo. Akatofadza Mwari. But isusu patinokumbira manje tinoita sei? Eh? Dikasha ya Amerika. Otherwise no prayer shall be chait. Eh, rekaiti tirambe chizika. Pane point yangu chaipo. Eh, South Africa. Solomon akakumbira in short tinoti we change here night. Right. Eh, ndinoitiro zvakanaka na profeta Isaiah. Tikaenda kuna Isaiah 55. Eh, verse 8. Mwari vanotaura ivo kuti mafungiro enyu handi hangu nenzira dzenyu handichi dzangu. Zvichireva kuti kana Mwari vataura zveuchenjeri hatifanira kungomhanya nenzwisisiro yatinoita isusu panyama nai. Tinofanira kunzwera shoko raMwari kuti tinzwisise kuti Solomon akakumbira chii. Kose kango manira kuti akakumbira uchenjeri tichitsanangura uchenjeri semanzwisisira tinoita isusu ka zvinokwana kutirasa. Right. Regai tiende mberi zvichatibatsira kumberi. Tiende kuna Proverbs chapter 9. Zvirevo chapter 9. Ndiverengere zvirevo chapter 9. Timbo ongorora nyaya yeuchenjeri waMwari kwete vanhu. Kutaro chenjeri waMwari maringe neshoko raMwari. Proverbs chapter 9 verse 1-6 tichikasika. Chenjeri wakava imba yao. Wakavaka imba yao. Yes. Wakaveza mbiru dzao nomwe. Wakabaya zvipfuwo zvao. Wakavenganisa. Wakavenganisa waini. Mhm. Waini yao. Wakagadzira wotapura yao. Wakatuma varandakadzi vao. Unotanidzira pamitunhu yekucha uchiti asina mano ngaatsaukire muno. Asina njere unoti kwaari uyai mudye chingwa changu munwe waini yandakavhenganisa. Regai kusasvinuka murarame mufambe nenzira yechenjeri. Nenzira yenjeri. Yenjeri. Munhu anorayira mudadire. Anotsvakira kunyadziswa. Regai kusasvinuka murarame mufambe nenzira yenjeri. Tinotenda. Apa tava kunzwa chimwe chinhu ka. Zvinonzi uchenjeri wakaita sei? Vakatovaka imba mufunge. Uchenjeri. Ha? Uchenjeri wakavaka imba. Ukatoseta netafura. Ukatoshezera mufunge. Kuti chero imimi musina mari itai sei? Huyai. Right. Hande kumberi tichazvitsanango. Tidzokere kuna profeta Isaiah 55 yanga ndambotaura. 55
verses 1 ne 2. Titoye kunzwisisa kuti kana Mwari vachitaura zvouchenjeri vanenge vachirevei. Isaiah 55 verses 1 ne 2. Tanzwa kuti uchenjeri hwakavaka imba ukatoseta netebhu zvese ukatoshezera chierenga. Nai imi mose mune nyota uyai kumvura zhinji vasina mari uyai mutenge mudye zviro kwazvo uyai mutenge wai munomukaka musine mari pasina mutengo munoparadzireiko mari muchitenga zvisati zviri zvokudya nesimba renyu muchitenga zvisingagutisi nditeererei zvakanaka mudye zvakanaka uye mweya yenyu ngaizvifadze nezvakakora rerekai nzeve yenyu muuye kwandirinotenda tinotenda nekuti vanga ari kunakidzwa nayi apa taIsaya achiprofita Proverbs yatiudza kuti uchenjeri hwakaseta tafura muprofita Isaya akazoprofita kuti patafura inenge yasetwa neuchenjeri hapana kana nedhemari mufunge wedha une nyota wedha une nzara chako kungononuma chete handiti right rekaitenderere mberi tirikutaura tinzwisise kuti uchenjeri chii right tinde una revelations zvakazarura 21 tiverenge mavhesi maviri vhesi 6 ne 7 chete 6 ne 7 ndiwe akati kwandiri zvaitwa ndini alfa naomega kutanga nokuguma ini ndichapa une nyota dzinobva patsime remvura yeupenyu asingatengi unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi ndichava mwari wake iye uchava mwanakomana wangu takwiza kwaya kuenda munyaya iyaya yekunoma iyi mumashure umu tiyeuke kuti vakamboverenga nangikire yajohn ishe jesu vakambotaura nemukadzi musamariya kuti mvura yaunondinyima iyi mangwana uchadzoka uchiitsvaka but anopuhwa neni 1 and 1 nai saka rit rekaitenderere mberi tisadudzire mashoko pati shoko ramwari riite sei yes right taakuenda manje kududziro yachona handei kuna First Corinthians chapter 1 kuti tiibatisise tichabvira nayo pavhesi 18 but 24 kunyanya but kuti make a sense ngatibvire nayo kuna vhesi 18 vakorinde vekutanga chapter 1 uchenjeri hwevakachenjera uchenjeri hwepasi nai kuti tipavabatisise uchakonesa kuziva kwavanoziva wakachenjera uripiko munyori uripiko muti wenharo wenyika ino uripiko mwari haana kuita uchenjeri bwenyika bwehupenzi here nokuti patire muuchenjeri hwamwari nyika nouchenjeri bwayo haina kuziva mwari nokuti zvakafadza mwari noupenzi hwakuparidza noupenzi hwokuparidza mwari noupenzi hwokuparidza kuponesa vanotenda nokuti vajudha vanokumbira chiratidzo navagiriki vanotsvagawo kuchenjeri asi isu tinoparidza kristu vakaroverwa pamuchinjikwa chigumbuso kuvajudha noupenzi kuvahedheni asi kuna vakadano 24 iyoyo kuti mubatisise asi kuna vakadano vajudha navagiriki navagiriki kristu isimba ramwari nouchenjeri hwamwari kristu ichi simba ramwari nechi neuchenjeri hwamwari saka soromoni akakumbira chinha saka tiri kuona patiri kunakikira trick iri pakubata chi kristu ukamuchira jesu ukagamuchira jesu akagara mauri
zvese zvinongoende ndiye anenge akuita zvinhu kwete iwewe nai saka tiri kuona kuti kazhinji tinongokumbira toti mwari avaka pamwe havasi kundinzva tisina kugadzirisa chii ukama hwakanaka nani namwari wacho saka kii iri pakuti tiwane jesu ndo pane nyaya yese Solomon akakumbira Christ right rekaiti hatisati vapedza hangu John 6 verses 53 to 56 vapedza tataura isusu kuti yes vosikana shoko rikati Christ isimba neuchenjere hwamwari rekai tinzwe John kutare kuti chii pano Paul akatiudza kuti Christ isimba neuchenjeri hwamwari right 53 to 56 ndi jesu aitaurani jesu akati kwavari zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri kana musingadyi nyama yemwanakomana womunhu kunwa ropa rake hamuna upenyu mamuri ani nani anodya nyama yangu noanonwa ropa rangu noupenyu husingaperi ini ndichamumusa nezuva rokupedzisira nokuti nyama yangu izvokudya chaizvo neropa rangu nokunwa chaizvo unodya nyama yangu nounonwa ropa rangu unogara mandiri ni maari baba vapenyu 56 zvakwana mutwangu to 56 rechirungu rinonyatsotaura panapa paverse 56 whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me and I in him tapanzwisisa ndosaka uchenjeri hwakanoseta chii yes and tebu yakasetwa manje ika yakanakira kuti haizemaka chero ukawana mari yakawanda sei patebhu ika unonotenga pasina chii asina kana mari zvichireva kuti kuti ugamuchire jesu ka hazvitombodhuri hazvitombodhuri mufungi hautombobhadhare kana senti kana inonzi chii dhora bhondi rere zisashande munhumbere hauri bhadhari chako ihana yako chete zvichireva kuti kana chizokumbira zvinhu tinofanira kungwarira apa rekodhi yatinayo ndeyekuti murume akakumbira kristu uyo akatanga apa manje achibva azokumbira chii kristu mwari havana kuramba vakanyarara ende vakatotaura kuti wakumbira chinhu chakanaka ha wakumbira chinhu chaita sei chakanaka hauna kukumbira chii fuma zvichireva kuti fuma ka ukamhanyira fuma usina kugadzirisa ukama hwako namwarika kuna mwarika munenge musiri kufambidzana zvakanaka ndozva mashoko aya sometimes anogona kunge asinganakidzi but ndo shoko ramwari zvadi haanakidzi bhosi ukataurira munhu auya kuchechi kuti kuti usaise fuma kumberi hationi kuti munowirira but ndo shoko ramwari ende uyezve isusu going forward ndokuti mwari vaite sei vatibatsire topesesa na John iyeye chapter 15 verse 7 chapter 15 verse 7 tiona John ipapapo tinzwe kuti ukakumbira wisdom kana kuti ukakumbira kristu chii chinoitika verse 7 kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri muchakumbira zvamunoda muchazviitirwa shoko rinoti chii tikakumbira zvamunoda muchazviitirwa kana shoko ratoti tichazviitirwa ka ende isusu tinobhiliva kuti shoko iri rakafemerwa namwari harina kana mistake mufungi zvichireva kuti rajuti rangu rajuti rako kuti tiite zvinhu maringe nechi neshoko rakanyorwa vose mwari vanosvinurira chii shoko ravo ukaita nemazvo thereis no way yaungakumbire chinhu ukasaita sei ukasaitirwa namwari ndo
Dozo ni shoko rama. Kameno kana paine mvunzo. Yes. Vari kwelo nyase kana macho. Variko. Ipapo ka hapana kana doubt. Hapana kana doubt. The correct answer is variko. So anofana nekuti mvunzo mavunza. Nemama matauriro. Tinoti kune vanhu vanomboti panyika pano pane vanhu vatsvimi. Nemama matauriro ndomavhunzira maita. The answer is yes. And an emphatic yes. Shoko ramwana rinyepi. Atingati isusu Jesu achauya kuzotarisa kuti varipo here kana kuti havapo. Tinenge tambura mwari zvemhando yepamusoro ipa. Shoko ravo iri izokwati. Harinyepi. Second coming is specifically kuzotora chi? Saka the answer is yes. And ipapo ka ndinopa taura ndisikatombo cheuke kuti pane chi pane. Yes. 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 Ipapo tipa mutombo pa nyenyeredza. Yes, varipo. Chinoitika. Chinoitika. Chinoita kuti isusu tizodauta. Svikika. Iri pakuti iwewe hauiti ne-effort yako. Okay. Ndosaka tati iwewe unogamuchira chi? Jesu. Jesu akagara muhana mako ka. Ndiye anokugonesa. Muri kupaona pane trick yacho. Haisi effort yemunhu. Hakuna, haisi effort yemunhu. Chako kungoita sei? Tafura yakasetwa neuchenjeri yaiya. Kungoenda ipapo unoluma. Zvato zvako zvaita sei? Zvaringa. Ndopa nenyaya yeshoko ramwari. Zvinowanikwa pasi panherera zvato zvekuti. Kuti tiende kutenga ka tinenge tatorwa pasi. Muri kupaona? Hakufutambura. Ndosaka shoko iri ka shoko rakanyorwa. Kuti isusu tiita sei? Tidzidze mariri. And it's confirmed kuti shoko rese iri rakafemerwa nani? NaMwari. Mwari havanyepi. Mwari havanyepi. Chero zvikaita sei havanyepi. Vasiyana nechi nevanhu vepasi pano. Yes. Ndofunga pana muvhunza paya kana kuti ndite rephrase. Chekuda kuvhunza ndechekuti vachene havatadziwo here? Chinoitika ka isusu hatifani kupindura tichitichi nezvatinofunga. Tinongodzoka kushoko rakanyorwa. Shoko rakanyorwa tikadzokera muna Romans 3:23 inotanga kana John akazvinyora kuti hapana vasina kuita sei kutadza. Tatadza like that takapuwa chi nzira. Muri kupaona? Tapuwa nzira yakuita sei? Yekuti tiyanane naMwari. Yes. Originally munhu wese akatadza ndozvekutaura shoko raMwari. Ndosaka ndati inini handiti kuti kana tichitaura nhangire ndotaura zvatinofunga. Ndongodzoka kushoko rakaita sei? Rakanyorwa. Shoko rakanyorwa noti chi? Tese takatadza. But kune nzira yacho. Tafura iyeya yataverenga kuna Proverbs 9 iyeya. Ndoine ineyese. Ndoine yese iyo iyeya. Tinote. Pane mamwe mapesen. Vamwe mbozo hai mimi munogona kubvunza. Aiwa tinote. Solomon akanzi naishe Jesu ukandigonera nichakuwedzera mazuva ekurarama. Pakava necondition ka. Apaka kana tapanzwisisa ndofunga chidzokera futi kuna First Kings pe. Z13 na 14. First Kings mato ndigonera ipapo kuti tipa jekese futi. 3 iyo yataverenga. The last verses. 13 and 14.
Yes. Mambo, whether good Jara can have a report, ask about a chamber, a chaita fuma kumia Solomon, Akuna. Do record the report. Saka, condition my insaka. No problem, Maribuchi? Yes. Do a key. Saka, this is a form of Manira, Kungo Kumbira, Putin, Nas, and Kumbira Fuma. The Kawanauti, Fuma, no Kakuti, eat it. Kana kuchechi bacho na nchaye. Adilu mwati tinaya chirasiki. Yes. Kwasu zinzwiri poso. Wakato niyo raichu. Saka it's up to us. Kutitim zereshi shokora mwari. Tipa tisise. Kutumwari wani nga oti tita say. Tita say. Cheti. Ende chakana kila mwari. Zwa mwari. Azutengesu. Shokora. Ndofunga. Patawerenga Isaiah 55. Ya chekesa. Na Revelations zvekare yachekesa kuti chi anenyota kumwenda kwaari iye akakupa mvura akazvatoringana hauzovine nyota futi saka key iri pakuti tiite sei tibatisise chi Jesu then zvimwe zvese tikanyatsobatisisa Jesu ka tichaona kuti Mwari anotozokuwedzera nezvimwe zvanga usina kana kutombofunga nezvazvo ungoona zvinhu zvangoende hadi kurikuona Jehovah ne kipa. Amene kuti pacheka here kana kuti. Pachine ma questions. Kana ma contributions, yes. Saka muri kuti zvandiri kukumbira kunonoka kwazvo kureva kuti pane pandisati ndanyatsa. Jehovah ne nyaya ipa. Tinogona kupedza 10 years kachikumbira chinhu wani. Chisingaitiki. Ukama wako na mwari wako wakabira sei. Ndopa ninyana. Because John chapter 15 ka verse 7 watawerenga. Yatipa condition. Iverenge zvekare. Kuti zvinyatso dzoka. John 15 verse 7 watawerenga iyi. Tipa nzwisise ipapo. Kuti shoko ramwari riri kuti chipa. Tisapindure ndisapindure ndiri inini. Kati. Yeah, John 15 verse 7. Here we teach. Mukaramba muri mandiri, and my words remain in you. Ne shoko rangu rikaramba riri mamuri. Right? Ask whatever you wish. Huh? That is a condition, actually. Muna kumbira chero. But condition, here we teach. Muna chesu yire. Kwa shawaku, wawe grapa, ne wata bongkana manzi mambo. Mazi mambo, watu musa kumbira kumbira. I know. Inini ndava kuchikuwedzera zvausina kuita sei kukumbira. Zvichireva kuti chero inini ndikayanana zvakanaka naMwari, ndinogona kukumbira chandiri kushuvira. Vanondiitira hongu, but vanozowedzera manje. Ndokuona to my extras. Ndinenge ndaita sei ukama hwakanaka naMwari. Ndova nekipa. Zuba.